Hey, what's good YouTube? What's good Facebook? So, boy, that's good to come back to my YouTube channel, come back to my Facebook page. I'm back with another bang, I understand. So, guys, it will be some I don't wanna waste much of your time because I ate now my life so that after this video, I'll give you my updates. So, if you see maybe please like, share, subscribe my YouTube channel, follow my Facebook for more and more info. You understand? So, you have to send us so far. Dr. Matigimu, what I say, what would change my super life and varuchema kuti murume mukomana wako achifambidzana naye anzi ane munhu wake ane musikana wake and yeah the thing is like mukomana angari like mwana mudiki kwavari and I know boys they do the chidiki it's my 2k I think angatopa ngoma 1998 chichi understand so yeah paakaposta mukomana wake then vaura makomberezi shamwari dzemusikana dzavazitanga kwaizitega musikana comment section vachitegana zvekuti motaurana muka group kuseri yaone mukomana ndingina post vatanga kutegana message so ndozvateka so far Matigimu arapa mukomana wake and pa live so ari kuchema that yeah so sad guys so I don't want to waste much of your time just watch the video mega but after that like comment share subscribe. Let's go road to 10k Facebook and YouTube. You understand? Let's go. Emodi nigirikini nevanhu vako. Thank you so much. Whether manga muchijoka or manga muchiita sei kana kuti ichokwadi ndageza maoko ndofunga ndogara ndichikuudzai kuti inini handizi short tempered but handigoni kumanikidzira or kupinda pakati pevamwe vanhu handigoni saka mukomana zvadini zvapera. Thank you so much guys. Kana muchifunga kuti ndiri kunyepa ndatomuforwardira machatsi apinda mucomment section akaverenga zvese akaita sei vasikana vativerenga mabracelets ake inini ndikadanana nemunhu handina nguva yekubata foni yemunhu handina nguva yekubata kana mabracelets emunhu kuda kuti ndione kuti akanyorwa kunzi chii kana kuti chinyi no handiiti. Saka imimiwo futi vana modi kana kuri kuti ane musikana wake wangarodana naye zveshuwa muchitomuziva inini ndiri kukupai go ahead kana iye ndamudza ndikati inda kumunhu wako handidi kufamba ndichinzi ndatora munhu wemunhu please ndapota. Saka kana ndikaine munhu wangu panapa musavhera makaita mistake yekuita even muri kuita joku kana kuti muri kuita sei inini handidi oro zvokuzoti ndichifamba mucape town umu ndoona ndakurobwa nemunhu wemunhu kana ndakuita sei handidi. Saka kana muchifunga ndiri kunyepa kana muchiti handisi kuti kubva pandatakakona nigirine yako iyi nakutaura vantombo vaziva nakana wani vanotomboziva vanotomboziva kana kawanikana mazita acho kuti nakana wani vanotomboziva kana relationship yangu yapera guys, yapera. Thank you so much guys, thank you so much. Ndine ndichida kuzviprotecta kuside kwangu, ndichida kuzviprotecta kuside kwangu and handidi kuti mangwana vanhu vazondoda ndichifamba naye voti he munhu uya munhu wemunhu antorine musikana wake arinotokatonyorwa ndiye watichauya kwai musauya henyu naye please ndapota because inini munhu tine zvatakataurana takawirirana ndikamuudza kuti ndikangona anyone achanyora kuti munhu kune munhu kana kuti zvakati because inini ndoda munhu wekuti kana uchiuya kwandiri unofanira kuyema clearana nevanhu vako kana wanga umbori nevanhu vako waidanana navo waita sei zvese nekudini hanzi balance mindi changosvika alright maudi chiwara zvaitika ndezvekuti ndine mufesi wangu wana ndichidanana naye saka mufesi tichidanana tinomboendawo out tinoenda kupi tine zvinhu zvatakagara pasi tikataurana tikawirirana tikatenderana tikanzwanana mufesi ndikamubvunza kuti are you ready kuti ndizokuburitsa papublic ndikamubvunza kuti are you ready kuti uzenge uchibuda papublic because unoziva kuti like muno mucape town uri ready here unoda here kubudikira kuti ndizongokuburitsa kuti vanhu vazive kuti uri munhu wangu neno vanoziva kuti ndine munhu wangu just in case kana inini ndine munhu wandava ndichidanana naye kana aripo uchazvionera iyewo ndikamiti just in case kana uine munhu wangu uri kudanana naye uchazvionerawo. Saka pataposta vamwe vakambotanga vachinyora kuti he mwana mudiki urudane mwana mudiki ende vanhu vainyora ndaitoziva kuti vanhu vanotomuziva mukomana waya mudiki kwandiri ndofana kambozvitaura mukomana waya mudiki kwandiri but munhu wekuti bedza ane body hombe saka haoneki udiki hwake
ane bhodhi hombe but haaoneke chii, haaoni kuti ane bhodhi hombe but mudiki kwandiri. So ini ndakamuudza ndikati shamwari, inini hangu ndinoda kutaura chokwadi, kana kuri kuti ndikazokubata hako kuti une mumwe munhu wauri kudanana naye kana kuita sei, inini hangu ndinoregedza. Saka inini zvinhu zvine mutauro handida hangu zvachese, because vazobuda kunzi verenga mabracelets rake, zita rakatonyorwa mabracelet rake. Inini mabracelets ake handinangu yekutombobata ruoko rwake ndichimuverenga kuti mabracelets, ene ndiri munhu wekuti ndokuda kudanana nemunhu, handibati foni yemunhu, handibati chinhu chemunhu, chero mabracelets ake handinei nawo. Nawo izvo ari murodhi kubva kuZimbabwe, ari murodhi kubva kuZimbabwe. Saka ndangomuudza kuti ashamwari, anyway, because akaenda kuZimbabwe last week musi wechingani, musi weSunday, saka pari murodhi kudzoka kubva kuZimbabwe. So nangomuudza kuti shamwari ka, I think zvandiri kunzwa ipo paritotaura naye pari tori murodhi kubva kuZimbabwe. Saka nangomuudza kuti haona shamwari, mamessages andiri kuona. Ndopangu amazita evanhu vari kubuda apa, ndikati aiwa vanhu vari kutegana tegana, because handiti vanhu mazita evanhu vari kubuda apa hapana kana munhu wandodi wandinoziva. Ndikati no, vanhu vari kutegana apa iwo haungavazivi, but vanhu vavanenge vatumwa nemunhu wako, saka vari kutegana tegana, oro vanhu vanozivana nemunhu wako. Because kakutegana tegana kari kuita vanhu zvaratidza kuti vanhu vari kuziva munhu. Handiti maona vanhu vari kuziva munhu, ende zveshuwa munhu kuvako atoriko, because mataro hakuna munhu wekuti unongoya ungonyora mucomment section kuti he munhu yenyu musikana wake ndotomuziva zvakazodai zvikazodai. Muchitegana it's obvious, even inini ndinogona kuzviita kuti kana ndine friend yangu ka ndichiziva mukomana wefriend yangu ndinogona kutotegawo vamwe vachi vanhu vemunhu iyeye kuti shamwari uyaone munhu wako ari kubudikira kunoku, handiti mazvona. Saka pangobuda pachitaka kutegana. Saka ndamuudza ndikati ahona kashamwari, zvinoitika ndezvokuti vanhu vari kutegana vahazi munhu wako but vanozivana nemunhu wako. Handimaona hapana kumhanya dhiya, hapana kumhanya. Inini nemi hatizivani, inini nemi hatizivani. So ndine chiprotector kusaidi kwangu, ndo ndida kuvawo safe, ndinoitira kusaidi kwangu inini. Handina kutombomhanya, handina kutombomhanya inini. Best guys, yo, so said Magona, laugh, we have changed the heart to box, so you guys are over. But here guys, that was the video today. Please like, make sure subscribe to the channel for more info on understand. I'm rushing guys, I'm in Harari. I want to patch up in that video, but I think I'll start in 5 minutes and I have to edit this video and post it. Then after this video, please make sure you go check out the video that I have my updates, life and I say I don't know what food guys. Thank you guys for watching. Please like, comment, share, subscribe. I love you guys. Road to 10k. Facebook, YouTube, TikTok, or road to 20k, and yeah, Instagram as well. Keep on subscribing. Thank you.